amaya vakatora mari yangu yekebe vaitora mari ndobva vavo chidzura ichikebheni chenyu yakone mhaka yei saka ndizvo mamune mumwedzi omwe musingandibhadhari aiwa kamai mari yenyu inga ndakakupai mari yenyu yese yachiwapa $10 pamwedzi wega wega kwemakore 3 saka ndobva takuramba tichinetsana bata kunoti hano zvinonetsa kuti tirambe tichiita tichinetsana vatakwira nyaya yangu chamwari amai muri kuzotaurwa namatausi sanangura yoti mwana wamajiya bayakuma kuti ndakuisa kebheni ndichifunga kuti mwana wemwedzi udaita kebheni ndisingazive kuti ndavamasvaura kudaita kebheni shure ndakati akapedza so ndachifamba ndakati apa pakainini ndikunozoda kutoti mwana wangu aite sei wavaka amasvaura akati amai inini ndichaita sei kana makuda kuaka ndichabvisa kebheni kana kuti ndikusiyira kebheni kana ndaapera kati ewo yaizvoimita sei mwake shuwa wakavaka vaindipa shuwa $10 yavo kubuda kwakazoita wakabva kubuda wakati havana kana mbondioneka kuti ndaakaenda kuchishava kana kuti ndaakaenda kuti ndakangoona mukebheni musitemu ndati pamwe achadzoka pamwe achadzoka ndagara paya ndati mwedzi wapera ndobva ndaenda namasvauri mukuya rekorenda kebheni yenyu akadzi vavo vakataura kuti hai inini handichakwanisi asi mwana wangu mupurisa ndiachaita sei ndiachaya korenda mukebheni kubva ipapo havana kana mbozondipa kana hendi yacho ipapo ipo ndakati nditore hendi iyoyo ndakati nini handikuda kuenda mudharweni regai ndichiita seiyo mukomana wekebheni chindipawo mali iyoyo ukandipa mali iyoyo ndoita sei ndakaenda kudharweni shuwa mukomana uyo akandipa shuwa $35 yake masvauro akatuma mwana wavo wakati tadiwa enda wapiwa mari mukebheni kusvika kukebheni andi tadiwa enda kuna gogo tadiwa shuwa akauya kwandiri iwewe udza baba wakaita sei wauye kuno nokuti mwedzi wapera paseri havana kundipa hendi yako wakandipa $1 apo mwedzi wapera uyu havana kundipa hendi waudza wauye kuno avashuwa wakauya wakambodetsana naakadzi wavo tadiwa akafona amai vei kuno amai vacho wakanditi ipa foni ambuya aleki shuwa ndakandipa foni ndakati nini ko ndiani yo ndikuda kutaura naye ndikuda masoro anzaiva kutambira ifoni ndakatambira foni ndakati halo andimi mpei mali munhu azvazo nharo andimpei mali nokuti mali yo nini ndino uhwere hwangu ndakaenda kolapisa kuchipatara ndingabata neandashaya kuti nyaya yekufambasa ndandobvunza kuti nyaya iyi iri straight pakaiswa kabhini pamba pano kabhini ndiani vakaisa mawirana kuti chii ava vakatuma akadzi vavo kuti endai moita sei vakatuma akadzi vavo kuti endai motsvage pokisa kebheni saka inini ndaitofunga kuti ava havamo mukebheni akadzi vavo nohanzadzi yavo ndiani mukebheni saka inini muri kuda pakaiswa kebheni maiti mumaokuwa nzvimbo yenyu angaisirwa kebheni maokuwa vakubhadharwa renti $10 kuti ndonoti ndodibatsira alright ikasiripa iri muyadhi menyu saka ava manje havachazobhadhara kuti vazobhadhara rendi yacho hawana kubva ipaka ngobuda hawana kana mbobhadhara rendi alright mirai amasauri ndibatsire inoda munhu inini ndoda kutaurira munhu chokwadi miraika manzwa rikuzwa ngui taura chitaura chokwadi amai ava pandakamira kuwapa mari yemukebheni handisika ndanga ndaita handiri muramanga achirwara bandaita pressure handisika bandati vacho ano kuti ndiramba ndichipai mari ndaindimbomira ndambotandata nyaya yeurwere ndakazovapa mari iyo ndakapa iri $40 for 4 months mukuwirirana kurenjerana kana ipapo chindinotamisa changamirira ndeyekuti ininika mashoko avari ndini vakazoita asiyana amai azvavakazoita vakaenda kunotora mari yemukebheni yerenda ndisika mushure mekunge inini mbamumbeisa pandiri kuvapa
ndaitotuma vanhu akumana ndemotora mari yerent kana matora mari yerent anditika ibvai masirambo yareki $10 pese pavaendera vatora mari yakawandisa vatora mari yakawandisa vakatora yese iri $35 ndobva ndavati mari masauri wakapinza kutaura steya zvotoona aiwani vaifana kuwana mari vaifana kuwana $10 saka vakakutora yakawanda nemari vakatora yakawanda ne$25 ndopa neishu yacho ndopa ndavati ndopa ndavati wanditi ano amasauri emimi mune chikwereti che1 month tikutaura mushure kunge vanga varambira mari bvandazoenda kumba kwavo ndopa ndavati anohamba are hazvinetsi ini kana tine chikwereti che$10 imimi chitorai 20 kana matora 20 inini mondipa chi 15 zvakanzi aiwa no hazviite kwakwira mari idai ndakwira $25 mabhadhira mari idai $10 amuna kukanza zviwerekwa imimi mukutanonoka kufunga wakwira mari idai ndakwira $25 mabhadhira mari idai $30 amuna kukanza chikwereti chamunisa $15 aichakakanzwa amuna kukanza chikwereti inobhadhira samon gogo mava kudai mabhadhiraswa $30 uya kuti mune chikwereti chako che$25 uchamunetsana ndizvozve zvaa zvakanaka here chicha chakanaka kuenda unobhadhira $25 mosiva $5 orega kuva kwamama ndoda kuti taura kuni mari yakatorwa namai vachienda kutanwe sizindere vakazouya tikadzosera mari yese $35 ukapana amashauri vakatora mari vakunokomana kukebheni chaparapata achivapa $35 vandazotora ni $35 ndovandadzosera mukomana kukebheni kukabva chikwereti akari kuziziva handisi temba munhu anotaura chokwadi temba ndakakuti iwewe pamusoro echangamiri temba ndakamuti inini temba iweweka iwe handisoda mari yako iwewe munhu andakaita madhiri naye ndichaparapata chaparapata ndipe mari yangu handitika aiwa kuzivisa masvauri uri right ini ndatonzwisa nyaya yangu aona kuti madhiri akanganisika atora $35 adzorera chaparapata handizvozvo saka ndikukunzwa kuti mari yakabhadharika pati wausikuziziva handizvozvo rami yakabhadharwa matema yakatika ndeyekuti ndibatsire kusvika pandiri izvozvo mari yo yakabhadharwa tikabhadhara titori nanasabu tatienda nanasabu ime ndimani ndinadzimai vamusoro tatienda nanasabu kuti tinobatsirwa kuti tiyanani ndopakazobudiswa mari yeye natema amai yakanga vasipo saka navo chokuisendavikana chitore chikati ava amai ava vari kuti manje bvisai kebhini yenyu yadhi mangu wakabhadhara redi ada kuyananisa ini mese mimika mese mutori nyaya makabhini paipai handikuziveka hapana dzimba pa mozviziva chi ndiri kungopawo zvangu ndoda kuti mugare neni vari kwape ma30 something ini manganikonai 27 handikuzivei asi ndokudai nokuti makagara muripo makaita zvakadai zvinoda kuti handikuzivei mamaita hungu ndokusiyana muripo kana makutaurisa nokuti handikuzivei noda kudzingai pachokwadi ndikuti paipai muri ma-illegal settlers anoziziva kachema usatya kwatsi kudzinga handimbodzinga iwewe handidzinga amai yako handidzinga ndotokudai nokuti pane basa ramunoita kuti kuti tese tiende mberi but ndikuti ine amai chinzwisisai mari yenyu yagadziswa yesa pasina chikwereti avasisina temba pamari last month fana kunge vakapa ava mari havana kuvapa vakatora yese ndobva vaenda $10 yamakuda makuda $10 pamusoro dambudziko rinovavira vavandaona nderekuti ava amaya vaisafanirwa kutora mari kubva kuna vaifanira kumirira uyu ndiye aifanira kuvapa mari yavo nokuti ava dai vasina kutora mari dai kutaura pasina asi nokuda mbomirarai
asi nokuda kwokuti amai vakafana vatora mari vaita dambudziko rokuti vanogadzirisa dambudziko ravo rokuenda kuDarwin. Vakagona but vaifana kuzongodzoka kuno uyu kuti aiyo matorero andazoita mari ndandine da kuishandisa kuenda kuDarwin. Vobva vawirirana. But ava vakatoona kunge vakutora rendi ndobva vakatadza kuwirirana namai kuti kwenyu makuzotora rendi sei ini ndiri muridzi wekebhini. Pamusoro iyi ndakambobvira ndakaudza kudhara ipo akangotadza kubhadhara pacho. Ndakati mimi chiitai sei? Handiti makataura kuti kana takubuda tichaenda rukebhini redu kana kusiya. Saka chisiyai kubva gore rapera ndichivaudza ndivavo. Chizvaika amai kabhini yako chiripo imwe chamuda event yenyu. Aiwa inini pamusoro chimboteererai amai. Asika nine gogo anoona kubhadhara $40 yachichikwere. vakabhadhara vakaita 7 manje asi vakazobhadhara makatambira mari. Ndakatambira chikuya noino. Saka inini ndenge ndakutote pamusoro Chemba tibatsirai amai regai Chemba tibatsirai zvakubvisa problem yamai bado kebheni amuchaida ungaite problem nazvo kebheni kana iwo kana uchibhadhara renti isusu hatiuzvanyerera kana wachibhadhara renti ukuzota pasipana andizvisipo iwo kana kuya amuridza ati handichada kuti uvepo ungaite problem nazvo bcause nje ungati ubhadhara renti unozoda ungati uwirirana naye ndizvozodai nyangwe vangamuita zvii usingazvitendera vandakuzvitendera unoziva vanga makawirirana ungaite problem yekuti handichadai. Inini ndanga ndavati mumashure umo nyaya yambutaurika inini ndanga ndavati inini kuti ndipwanye handitika inini ndakashandisa mari imimi kana madai imimi kebheni negazebho riripo handitika inini mondipa mari yangu imoita semotora ndopaavi pamusoro iyi vakadaro kunoti mbosvika saka mugona ava manje varikuita uya kunowesateni yangu chimwe chakufunga chandakaita kwamuri zvandakakumbomirana zvandakakumba kutaura nyaya iyi maitaura makatarisa kuti inini ndichitaura neni imini maitaura makatarisa kuti shuwa kopaya ndakataura ndakatazisaiti asi iva manje hapi yangu ndekechiti vanhu vasviro singazive kuti munhu achandiita sei kumberi pamusoro imamo vanhu ava vamai ava ndanga ndifungidzira kuketa muramba unopepawo munyoro nyaya yakaunza mambo kushukuma kwedu ndima akatituma iri nyaya yamai vavavo tichibvunza sasabhuku kuti munhu aisa nzvimbo tichinhaka ichi chatisi kuziva ndiyani ndo chakazoita kuti amai avakonane natimushu ndo chapa futi kuti nhasi tipinde muno mudarire pamushu pamusana pevana ava amai ava temba akati ndaakubhadhara mari kuna amashaure asi mangwana amashaure ekusekendeni yenyu ndopatikati isisi chivakwa chakakwa kwemini ageregere makutokwanisa kupa umwe munhu nzvimbo sabhuku vasingazive muri kuzvita sani madzokerera vaende pakutanga vakataura rafu futi pana amushu panapa saka isisi tiri kuti sevatungamiriri venzvimbo zvinhu zvazvibve because idevelopment munzvimbo vatikagara imimi hamukwanisa kubvisa amashauri muri makavapa vakavaka muvakiro uyu kana zvadaro imimi motipa tokupa amashauri pokuti vaise gazebho yavo mochinja zvinhu zvaamashaure mogadzika apa wakatamai ndimisabhuku wavo ini ndationa nyaya kwaikuyi imimi amai amashaura kuchavada nji temba iwo wani amaiga kugara kuseri kwako kusapota amai ndizvozvo ndaamai vako amashaura kebhini makaita kuri kunzi muda bhadhara kebhini muda mari ikebheni negazebho pambani vandipawo $500 kebhini marozi mangani kebheni 1 gazebho ndo rakati kurei rakandidhurira kuriita temba ikuzotorakura bozi paanobvisa gazebho zainuzira para andilo
Kasi development kana isara kusandira iwe unada kubhadhara. Au bono negotiate nawe. Asmali. Kabino tinga mai. Upi? 120. Ugazepo. Alright. Gazepo what mari? 200 each. $200. I don't know that is relocate a moon. Relocate a moon. Bisa. You don't want to only who tell who gets a sense of holding. Don't do that, and a Kubaka. No, Zay. You also want to easy cheap. Both whom Visa Murumo to Lira. Whom prices will go to Lira. It's a price out. You can run this out from Israel. So, Msia, right, was a patch and out of village of Shadashi. 120 out of Ikabin, Yatembo, Quater Royal was a flowing married. Muneflo, a Muneflo. Why is it Mario? I want to say 2 pigs. And it was to get a bit of take a battery, you make to Jiran. I saw my post. And it is Gazeba Nova, that's what my post. Into 250 for Gazebo and 300. 120 plus 120 $420. You want to be some 500. Didn't you tell her? Zaganaka, can you understand? In Monte Pamari, in Motorasi, Gazebo, couldn't deploy in Canada, couldn't deploy in Niga, Mapanga, cutting of front line, that I am motor, and they say, talk a cabin, I am motor, and San Andreas come down and quiet. Tikatipai mashauri kubisa gazepo lake nini nimekwanisa. Tunautenda. Iwe ndio nwaka gazepo ile ndacho panga. Abaki ngango pawe 400. Ngambe 420 wakanzeweza la chipa. Magamutu maka uyo anatitorera nguva achidilea murumo. Ayo kali zvino murumo yanoramba achita zvanga achita. Kusvikira gazepo rapera kwako. Kana rapera kwako uyo wochisumuka manje achenda. Unozvigone kana kumba mai. Injani ngatoita kutoka murume 400. Aya ndo upe mari yautaura. Ndinotaura mari. Ndi kuti 420. Nekuti mabencha ndakuzaka panobvunzwa vanhu gazepo ridiro 13 here. Kana kuti ndiro rakanaka. Paro inzwa mai kune 13 yokugadzira nemuongo yokugadzira zvakanaka. Koye kubhita isi ndo kutokuza kubasa kwedu. Koye kubhita. Dzine maprice adzinzichi. Ndiye kubhita ndi. Yakasukwa ndiye kungoteka ordinary taking. Ordinary taking. Asi yakaitwa zvakaita sei chakagadzirwa zvakanaka. Chema ena no sign. Amaya wanokusena amaya ndakati watesa ngati pay $100. Munaye kana mtivira $10. Ukusora bozo musina usimu. Ayo ini ndakasora bozo shuwa ndakasora. Bakasora? Ndatenda gogo. Ena no sign up 20 apa. Unoya unoya. Akamove kusvika mari yapinda maoko mawo. Kana rent unoramba kuwa rent uchidya chete nokuti wamirira mari yake. Kasi rent ichipera tambira mari. Ndizvo zvinosaini.